Muzukuru wangu aiwa idare Shumba idare aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Unomviwa. Topa kuyetkrivi. Unomviwa wakadini. Like zva. Asiyo. Muri pano. Mati. Wakanaka iri uchuya iri kumatari kuchipatara. Atauya kuchipatara. Saka kwakanaka sei kwamabva. Ivo vanhu vanzvako vabva nzvimbo iyi nhasika. Kwasara vanhu iri. Yetkrivi yakunosara. Ivo unenge ndivi mbuya unenge unovaziva. Vese vari kubuda vese ndinda vana ivava ndino Warwa. Vanohere mutombo. Ndinoera nhari. Mashizha. Che. emashizha. Mondoro. Ndachondoro. Nondo. Ndandanzwa kuti mondoro ndikati isodime. Ndikati tozvova masango. Ndanda kufunga kuzvova. Haiwa. Nondo ndizvozvo. Kana chihuru tikukwasei. Aiwa tinotenda nekutsikwa. Ranzuru. Vanongooneka nekubwedzera maziso. Kuti aiwa tatsikwa nevairanzuru. Vanooneka vairanzuru. Timbotadzirwa kuti zvakunyepera kunyarara vari muno. Ngokuda vanza. Ndovanenge vanga vachiita rushapai. Ndiva. Dini. Pane mazvora yachimwe yabatwa. Yatobatwa. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Ndiro dzasekuru ihongo pane zvamunoziva kwete zvamusingazivi. Kana nenguva muchaupiwa kuti muzotsanangura muzopawo zvichemo nekubvunza sekuru. Asi tinodayiro nemuromo tichidayira zvinokasika. Makambotsika nzvimbo dzematare? Mukanzwa here kuti mune chikaranga pamugera? Tine chivanda chiri pamwe. Zvinombotaurika. Zvinombotaurika. Kasaka akarumba kana zvichitaurika zvinotaurika kana zvisingatauriki hazvitauriki. Musabvume zvamusati manzwa mubatsira. Mubvunzo uri kuti pamunofamba mubvunzo wekutanga wati makambopinda here mumatare mukati umo ndokuzoti kumatare kwacho kwamakafamba makamboudzwa here kuti mune chikaranga chipapo? Rega ndikupa ndiri ndichidai. Ndiri kuringedza chikaranga chigere pauri. Asi chikaranga ichocho chakazikanwa nevabereki vako makare kare havana kuchigadzirisa. Ndipo saka nanhasi usingagoni kuvaka mushe wekuti unoita chin'ai. Nekuti une chikaranga chemahombarume akagara pauri. Nemuchembere akagara pauri. Kana ukaita hasha tese tinopera kurwa munhu. Iwe. Asi chiri kukudzudza ichi. Hausi kuchiziva kuti chatangira panyii. Babi. Ndipo hauna kunonatsira chikaranga chigere pauri asi vabereki vako vaizviziva. Nanhasi kuti uvake mushe wekuti unochembera urimo unaye here murume nande? Hauvaki mushe wekuti unochembera uinawo. Unoenda apa uchibva uchienda apa uchibva chero yokufambidzana nawo chaiwo vanosuduruka. Ukaona kupasuku penzi kudai une raki. Vazhinji vose vanosiya vakushandisa vachienda. Nevamwe vachikusiyira kutenda mukati menyama dzako vachitaramuka. Chaunozobata mangwana mumaoko mako handisi kuchiona. Asi ndiri kutaridza muchembere wandiri kuringidza ari mumafudzi makomo ari kuchema achigunun'una kuti ndanzwa nekusvibiswa nechikomwe chandikiri. Varume vabata mafudzi ako aya watoremerawo nemuchembere akagara pauri. Ukanzwa mudzimu wopoputa. Nhasi randiri kukutsanangurira ndoda kuti urigadzire ndokuti ugone kuvaka musha unoita chin'ai.
nekuti uri kusvibisa vakagara pauri zuva nezuva. Mhaka handisi kukunyomba, mhaka handina kutodudza zvangu zviri mberi ikoko, asi ndiri kukutaurira zvokuita kuti ufambidzane nendima idzo dzakajeka. Kwauri kubva nekwauri kuenda irima, hauna chaunobata mukati memaoko chinofamba. Masango ako ese matema, ende pauri uri murwiri anotoda kurapwa, anotoda kudya mushonga zuva nezuva kuti ugone kusimba. Unondezwa? Chida ukawana dambudziko hauna anokutarira, hauna bvute nebvuri rinotendeuka kuda nekukurangarira. Kana ukamuka uchirwara hauna anokupepudza. Asi ndikatarisa nzwendo yawabva uchiedza kuti upenyu hwangu hungava hwakanaka, hwakakura. Asi newewo munhu weupenyu ndiwo unozvidzora. Imwe miedzo inouya wakatarisa uchiti unokunda, asi makundiro acho unozi mashaya. Zvikomba zvingani zvinokuvimbisa dzimba? Wakazoona ani akaya kuzokurora? Iwe wakazvibvunza wakazviti vakashata chaizvo? Wakanaka chaizvo. Asi chigire pauri mwanangu, uri mukadzi wechikwambo, wakamboinzwa? Haurorwi, haugari mumba kana chisina kubviswa ndomashoko andiri kukudza. Haugari mumba, imba yacho inotokuvava. Ende newe wacho unenge uchitoti chero wauri kufambidzana naye akangoita kanhu kanokudai kuti satanyoko wako. Mhepo iri pauri yanenge yakutuma kuti ndatadzirwa maningi pano. Chisuduruka apa. Havazi vese varume vanouya kwauri mwanangu vachiuya vachiti vanoda kukutambisa basi. Kotouya nevanhu kwavo, asi vanhu vaya vanozodzingwa nechakagara pauri, vanozoti ingozi iyi tikaitora tikaisa mumusha medu inozogoneka, regai tigare tazvita. Wozokuitawo avo vanodarika nenzira vanditi unovaziva, vanongodarikawo nenzira kuti regai timbopedza unyota tichienda, vanodarika neibaba vachipfuura. Wazopiwa shere nengani kunhai mwanangu? Hapana. Chinhu chauri kutambisa izvi unozviziva here kuti nyika yese inogona kuungana kuti nhenga ari kurorwa, nhenga ari kubvisirwa pfuma, mwana wanhenga ari kupinda mumambure? Ndoda kuti usiye izvozvo. Ndisati ndakubatsira, kubatsira kwangu kutanga muromo wangu. Ndoda kuti usiye izvozvo. Unyatsodzikama unororwa. Ndinokubatsira iwe. Dzimba dziriko dzendakamisa dzakawanda. Kana uchida basa, ndinokupa ushanda nemaoko ako. Uchipukuta ziya uchidani, hauna chaunobva. Haikona kupukuta ziya rekuti zvichengetei vanhukadzi, hamuna chamunobva. Azvinzwa? Ndokuda chiimi chasara. Pane zvokutambudzwa nezvinhu zvisina basa zvekuzviita. Ine ndiri kufambwa nezvinhu izvi ndichitaka kufukutira dumbu rangu, saka ine handisi kunyatsozwa kuti zviri kukonzereswa nani. Ndakuudza vari kuti uri murwere, kukonzereswa nani? Nani? Ndoda kunzwa. Asi because nyangwe ndikazviti ndazvibatsirwa, but mangwana ndikangorota kana kuti murume acho kwandiri kana kuti zvichazvobva zvatokumuka zvakatodzoka. Handava kumuudza kuti mukadzi wechikwambero. Handava kuudza kuti uri mukadzi wechikwambero. Ukatorara nemumwe murume chaizvo apa zvinongodzoka. Uyezve chirwere chiri mukati menyama dzako mwanangu.
ukanzwa ndanguti uri murwere nchibva ndanyarara kuda kuti ndiite sei ngoni saka ndoita sei kuti chipambu chichibvowe pandiri yazibozi chikutondishungurudza enda unokwira pamusoro pedenga ingongomira ipapo zvinoita handizveracho voenda munomira pamusoro apo motanga kuti chikwambo ichi chibve handi watouya pano ndo pari kubviswa zvese zuva ranhasi ndopauya ndo pari kubviswa chinyi zvese asi unofanira kudya mishonga yechikaranga ndambonzwa uchiti unobatsirwa waibatsirwa iri kuti kumbodya mishonga yechivanhu ndodya ndinodya uchiti uri kurapwa izvozvo ndo zvandonditambudza nekuti kakufufutiwa dumbu rangu chinoita kakundifizura miri wangu ndoneta but chinobva mudumbu munomu chotoenda panapo zvokuti ndinoneta miri yangu yobva yaneta achiro zvamauya pano pamusha ndiri kubatsirai ndichaudza vakomana avo kuti vanokubatsirai nei handina basa kuti ndizvitaure ruzhinji rwese ruchinzwa murume wechikwambo munai hongu zvandataura izvozvo ndizvozvo asi ndichati munyatsokubatsirwa chaizvo muri kurwara muchifamba pamwe pacho una vainonokera gadzirisa musha vangu vainonokera gadzirisa musha vangu vainonokera musha vangu vainonokera ndichakuudzai kuti vakomana ava vanokurapa inei azvinzwa kana kuti varume vemakuhwa vachinge vaenda ndichakutaurira vana kuudzai zvekuita hazvinetsi zvinhu zvemukurwara nazvo ndokuudzai zvekudini zvekuita ndakuudzai zvekuita muchabatsirikana kubva ipapo unondipa mumwe mubvunzo wekuteera hamuna mumwe izvozvo zvebatsi ndozvekudambudziko rinyandishungurudza asi zveizorwadza ndikangorapira nhasi mangwana zvinomuka zvakatodi zvogona kutopera miri wese bozongona zvatanga saka mukati uko hakuna here zvakatozara miri wese nditi ndakatosviba miri wese makwapa miri wese ndikatosviba miri wese ndee mukadzi wananda kutokupa i murapa kwese kwakasviba kwese nepadomo tode zvinofamba zvichidai zvichifamba nemiri wese uyu ndo mukadzi wadauda kutoora naso kuti tipote tichirapana baba vaka vanenge vaine mishonga zuva nezuva unenge uchingoya mangwanani manheru zvinopera kuzvo ndichakutaura mazvinzwa choro ndichakutsanangurirai kuti zvinofamba zvakaita sei saka nazviri zvo zvamafambira zvandataura ndopandaperera kana vemakuhwa vaya vaenda ndichazosara ndichikuudza ndinotenda hangu. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV